Good morning, Zimbabwe. Mamuka sei? Aiwa muka tinofara vedu ndatirigai ndikurumidze kufuma bata jongwe muromo muno. Gumbo rakarwadza ndisanaenda kuuniversity. I think gumbo rakarwadza ndiri form 6. Gumbo rangu rarwadza paya. Ndada kuti usikana wako nemakombi kuti pane musikana negumbo rake rinorwadza. Ndaiti ndikakwira kombi ndobati musandiguma. Ndoenda kwandinchienda. Mukomana akati mwana arwadziwa. Asakanga there was no one to help. Handiti nobody was there to help. Gumbo rakura kudai so it was so big. So my younger sister, anditi ndakati mboditira tu, my young sister anga ari form 2 ina ndiri form 6 at the moment. Saka ndiye aindiburitsa panze oenda kuchikoro. Anongomuka makuseni asati kuma 7 usiku andiburitsa panze kuitira kuti ndiro wangu nemushana panodzoka kuma 4 ndopanondipinza mumba. Gumbo rarwadza paya. Saka magariro ataita manje sitaigara muline rokupedzisira, but I think I had family members more 2 lines away. Nevamwe futi vaigara 2 lines like this. There was the entire family was the same mood. Maraini mamwe chete wao paya. Ndadi paya sister yangu ondiendesa ondidzosa ndobva tazamaenda kuclinic zvikanzi panodiwa dhola ndobva tashaya dhora riya ndobva tadzoka tingori vana vanogara vari voga. Ndokubva tadi paya andibva ndagara hangu negumbo rangu richingoora. Mai vangu ndopa vakazoya vakaona gumbo raora. Ndobva ndaendeswa kuchipatara. Ndobva kwanzi aiwa munhu ngaitwe procedure, ngaitwe operation. Ndobva ndaoperatwa ndobva vabvisa whatever it was. Ndobva pasara ziburi zombe up to now gumbo iroro rinorwadza. Gumbo rarwadza pasi. Saka ndiri muchipatara ndo mama vangu vakanga vari panze, like pandaitwa procedure mama vangu vakanga vakagarawo panze. Ndipo vakatoona imwe hama yekuziva vakati kumi muri pano svika tiri pano, hama yedu ningi iri kurwara. Saka hama irwara ihama yekusaidi kwani kubaba vangu. Hama yedu iri kurwara vatori muchipatara muno. Alright. Ini ndiri kuitwa hangu procedure. Ndapedza procedure ndazomuka papa ndihumana ndiri kungohumana. Wanu ene nguva yosikana inansana mwadoro andi ndokudza kuti nandi mudoro. Saka mbodi makomunike musina kana papa manje ndaiswa anesthetic iya ino anesthetic wana whatever yoya iri kundipengesa ndiri kuhumana ndichingotaura zvese nezvevakomana nechiya. Mai vangu varipo vakangoteerera. Mai vangu vaiva munhu ari uptight aingoti zvakaoma. Ndipo vazobuda panze vaona hama dzedu dzedzi like this is family, my father's family. Vakuchema paya vari kuchema kochi zvikanzi munhu yadi bva vatoti inga pakaoma. Mai vangu nababa vangu havatauri, but baba vangu ndo first born. Mama ndobva vatora foni vakafonera baba vangu makadiko ndini pano ndati ndikuudzei kuti ningi ashaya. Baba vangu akatoti alright tazvinzwa. Vabva vatorongedza mabhegi vakuya kugwere kuzoviga hama yavo paya. Ini ndabuda muchipatara Friday ndaitwa operation. Gumbo rakatobhandechewa. Mama ndopa Saturday mama ndopa vazoti handi tinobata maoko zvevanhu munhu yakadi akashaya tiri kuchipatara zvizonyatsopa pikicha yakanaka tinobata maoko pachivanhu pedu. Ini ndikatoti ndochanza ndinayo kuti ndionewo baba vangu because inini baba vangu ndaivada zisingaiti. I loved my father. Ndaivada ende vavangoindawo. Saka muza kuti zviro zvichirwadza kuti unenge usina kuaccepta kuti handisina baba here. Ini gomba risikana kutogona kutsika. Ndobva ndati regai tingoenda. Takwira kombi paya taenda kumukoba. Tasvika kumukoba paya tichitosvika vanhu vanga varipo. Tatopinda kare inini manje nesister yangu yanga ari form 2 namainini nangu namama vangu tiri 4. Tapinda mbamu yatukutobata maoko. Nenamo. Sitatopinda muzati kana muri vana nemusingaendi kurufu but ingoriwo rufu yefamily. Tapinda paya tikutoona baba vangu nemudzimai wavo varipo paya. Makadi vati ndimi wasikana vangu achirwara. Tiri right. Vanyarara paya. Pasina 2 minutes ndaona sekuru vangu manje baba vangu vauya paya. Vakasvika vakati vana Satani vakadzingwa kudenga. Muri kudei panapa. Sekuru wangu vakuti ataka mai vangu paya. Sekuru wangu ndokureva baba vangu vakuti ataka mama paya. Vakuti violence vada kutorova muroora. Muri kudei panapa. Vatanga kudi vai panapa. Ndobva mama toti sumukai handei. Makambozviona kuti munhu anodzingwa kurufu. So I'm just telling you kuti muzive background yachona kuti chakazoita kuti ndishaye school fees chibaba ndaitova nawo. Ndobva vatadi paya. Zvikanzi sumukai panapa vai. Ndai.
ndobva tasumuka kapaini nesista yangu namainini namama takutanga kufamba. Baba vangu vakanga varipo vakamira nemudzimai wavo vakapeta maoko vakadai vachitiona takadzingwa. Sekuru vangu akati endai. Saka takatanga kufamba tichibuda pamba. Tichibuda kudaro vakabva vaita zvokusunda mama vachivasunda. Endai. They were very mean. He was a very mean guy. Vakavasunda vavada kutovarova vakatadza kuvarova. Vatitanga vakati musavarova. Koisatadze tisati tasvika papo pakudzingwa parufu apa papa patoita dhudhu. Muziva marufu aikuti unongoti vanhu ava chii papatoita dhudhu papa. Vanhu vakatora zvitsiga vakarovana zvemoto paita dhudhu parufu paisakangottarisa tikati what is this. Tadzingwa papa. Fambai panapa mavenge asati makadzingwa kudenga munodei panapa handidi kuonai yowe. Inini panyaya yose my problem is my father is watching. My father is standing there and is watching. Tikasvika tikamira sekuru vaya vakanyatsomeka sure kuti taba pambapa. Vakatisunda kunosvika tasvika pamakombi. Vatamisa kombi ndobva takwira kombi. Tichitokwira kombi vanhu vakati chii chiri kumboitika pambapa. Munongoziva nemuraini handi chii chiri kuitika. Zvikanzi pane rufu hatisatambona rufu rwakadaro. Vanhu vari kugwa, vanhu vari kudididi. Vanhu vari kutaura. Tisapinda mukombi tanyarara. Rafamba kombi. Yaiva iri Saturday. Ini ndabva kuoperation Friday. Baba vangu ndanangu vaona vakangoti ndiwe uri kurwara. Alright, ndobva zvaperera ipapo. Vakationa tichidzingwa vakaramba vakanyarara. Ndobva tafamba takunoburuka. Isakati ina sister yangu badati haina handisi kuenda kumba. Vanhu vangu vari kuchechi. Ndikati ndiregai ndidii ndiende hangu kuchechi. Tiende kwakatowo mapastor 1 but taida kuenda tinoona vanhu vari kuchechi mayouth nechichi. Bva taburuka. But pose patakafamba tichizonoburukira kombi kusaidi rekuchechi uko. Ine sister yangu hatina zvatakataura. We said nothing. Hapana, nobody said anything. Asi mupfungwa dzangu I feel kuti this family, I think mupfungwa dzangu I felt rejection. Handisati ndamborejectiwa zvakadaro. Ndanga ndakamborejectiwa of course maparents angu anga akarambana nechichi but kuzodzingwa pamberi pevanhu nekutukwa chinzi tiri vana Satani. Zvakanobaya pamwoyo kuti ndobva tanyarara. Ine sister yangu hapana akataura. Tikaburuka tikafamba dzinenge kana 300 meters tichinosvika pachechi. Tinosvika pachechi paya ndobva taona sekuru wangu wacho uri kumayouth. Sekuru wangu mbva vauya. So a lot is going on in my mind. Kuti alright, saka isusu our family where we originally come from, our blood, vatidzinga. Sekuru wangu ndopa vakauya vatimbundira. Havana chavari kuziva. Madezi wamafuna ngasi tati vanhu vangu vasina mafuna ngasi nakunyanya masimukadi ndio paita prize yemombe. Sekuru wangu mbva vangouya vatimbundira. Pavakatimbundira paya ihanzvadzi mai vangu takachema. Vakati kochii tigochema. Ende kutimbundira kwavakatiita kwakatotiradza kuti saka vanhu ndo vanotida. Vachona vanofanira kuva vachitida havatidi. Vacho vanofanira kuva vari vedu like our blood havatidi. Takachema. Ndobva my sister akanditi inini kam I don't want anything to do with my father. Kubva nhasi I don't want anything to do with my father. Takagara ndobva like tisina option. Handiti kana muri vana vadiki mune muchishauta zvinomodii. Papfungwa dzako dzine dzida kubelonga. You want to belong. You want to have family. And apa hasuri unozoona kuti hausi kudiwa. Asi unoramba uchidii uchifosa. But ndipo pandakazoenda papi kuuniversity paya pandisina mari yeschool fees. Ndichizoenda kunoshanda ndakuzvishandira kuBotswana because ndaenda to accepta kuti inini handina chii handina baba. Mai vangu ndo vakanga varipo. Saka takazogara. I think inini ndakazotaura nababa vangu last year nditi yatakadarika maybe 20 years later. Ndipo patakazotaura nababa vangu. I think video yacho ndakatofilma video china blow kunoona.
but moyo wangu wakanga wakatsemuka kuti zvakaoma. Chandinoda kuti why I'm telling you is dzimwe nguva kana mukadecide kuti imimi nemudzimai wenyu kana kuti imimi nemurume wenyu hamuchadanani, can we learn to be civil? Ngatidzidzei kuva vanhu vari civil so that we can be able to communicate for the sake of the kids. You can be able to be there for your kids. You can have a relationship nemunhu uyu kungoti makadii, vana vari sei, bvunza kuti vana vako vari sei. These are your children. Vabvunze kuti vari right here, vari sei. Chete, just go straight to the point. Try to create a relationship yekuti try to create a relationship namai vemwana kana kuti nevana. Reach out to the kids. Kana kuri kuti nemudzimai wako hamutauri mose, zama kuti chero sekuru chero vatete vaende. Pandakaroorwa inini baba vangu vakaramba kuuya vakati havatsikiko, saka vana kuuya. Same for my sister. Saka patakazoenda kunovaona zvakaita sekuti everything is normal, hapana chavakavakanganisa, isu tisu takavakanganisira. Up to now I struggle. I really struggle. Andangokuudzai zvese apa, ndangokuudzai part of the story. It's a lot of one day ndikazowana motivation chaya ndikuudzai zvangu. Saka unombofunga kuti Mwari ngatibatsire ndigogona kuva mwana ari right. Ndozvandingangotaura, ndigone kuva mwana ari right anogona kuitira vabereki vake zvavanenge vachida. Ndizvozvo. Saka point yangu yandiri kudrive apa ndeyekuti kuri vanhu vari single, vanhu vakadivorce, vanhu vakadii, can we learn to have relationships? Let's respect these people. Kana ndadecide kuti murume wangu handichamude, can I learn to respect him kuti ndibaba vevana vangu? Since we have children together, vana vachakura, vana vachachata, vana vachagraduate. As parents, you need to be there for your children. Can we create a generation it is different from the past? Can you learn to be there for your children? Kana kuri kuti wakanditarisa, you've left your wife or you've left your husband and you don't know kuti vana vari kupi, muri kucreata chironda chisingafi chakapera muvana venyu, because as human beings we were created to be loved by our parents. Ndosvika pakuma maperiods I am not okay. Ndine anxiety, panic attack, depression, because it's coming from a childhood yakanga iri traumatized kubva ndiri mudiki ndichiona zvinhu zvakawanda zvichiitika. When I talk about it, my father will be like, yeah, upindira nyaya dzemaparents. Handipindiri nyaya dzemaparents, but what they were doing in my presence would affect me singaiti up to this point. Saka point ndisati ndakata video ino, kana mukuru kuti hamuna relationship nemadzimai enyu amakarambana nawo, can you just try to do for your kids? Vana vachagraduate, vana vanoda udhedhe, hapana chinjorodza sekuti kuuniversity kwekwanandiri maparents aiuya kuzonama vana vavo, vana baba, munhu akatoti ndikatifonera dhedhe wangu, hello dhedhe muright, ini foniko yangu haina, foni yangu haina pakanzi dhedhe. Sister yangu akazoti aiwa ngatitsvake baba vatinoadopt, vatatsvaka vamwe baba vedu, so tinowafarira zisingaiti baba vedu is our father. He became our father. Ndo number mphone mangu mutore number dzakanzi dhedhe, and ivavo ndo dhedhe wangu, but he's not my biological dad. Munhu watakangodecide kuti uyu ndiye baba vedu. Muri kuzvandaura, munosiya chironda vana baba when you are absent in your children's lives. Munosiya zvironda zvisingagoni kugadzirika, zvisingafi zvakagadzirika, zvinoaffecta vana venyu even in future life, zvinoaffecta vana venyu even my relationships avanoita nevanhu, because vanenge vane childhood isiri right. I think ndapedza nyaya iyi. Alright. Regai tipinde munyaya yedu yanhasi. Tine zvemaconfession zvatinazvo. Ndikakata apa ndobva ndatopinda maconfession. Muve nezuva rakanaka. Bye bye.